Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Zvinoitika mukurarama zvinongorwadza hazvo veduwe. So pane imwe meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadii zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 35 ekuberekwa. Handina kana kumbogara ndaita mwana. Chakangoitika pandiri mukoma ndechekuti inini ndakakurawo ndichichengetwa nasekuru, and that episode iyo yandaona it has triggered me a lot zvekuti ndatombosvika pakuchema. Saka ndakakura ndichichengetwa nasekuru vanova vari hanzvadzi yaamai vangu. Sekuru vangu ava vakazosvika zvavo pakushaya. Vachisekuru vangu ava vanotosuspectwa kunzi ivo sekuru ndo vakaurayisa amai vangu, because amai vangu hanzi vakangomuka vakashayika ende vainge vakabuda ropa munzeve, mumhino, ende zvakazotyisa vanhu ndezvekuti hanzi ropa racho rimwe racho rainge richitobuda nemumaziso. Ndo kamushayikiro kacho ikako kakaitika pana amai vangu. Ivo baba vangu vakambotanga vandibata mushure mekunge baba vanditora vaenda neni kumusha kwavo. Baba vakabva vazozama kuda kundibata, ndikabva ndazotiza ndikaponerawo panext door. Ndokubva ndazotaura kuti baba vangu vainge vandibata mazamu angu vachirakidza kuti vainge vachida kundibata chibharo. From there on vavakidzani ndobva vakabva vazofonera hama dzaamai vangu. Sekuru ndokubva vazouya. Sekuru vakati vauya vakabva vazonditora. Ndokubva ndazotanga kugara nasekuru nagogo nevana vavo. Asi chainge chichindirwadza ndechekuti pamusha apa ndakangotanga from day one ndichibatwa kunge nhapwa. Munoona zvezve zvekuti vanhu vanenge vari vanhu vanenge vaine mari dzavo, ende iwewe once wazouya into their space unobva watanga kuita sekunge uri kuvakanganisa kurarama kalifestyle kavo kavanenge vachirarama. Sezvo inini vabereki vangu vainge vachingogarawo kumamisha, pandakatangawo kupinda mudhorobha chirunguwo ndainge ndisingachizivi. Ndaiti kana ndikarakidza kuti zvinenge zvichiitwa like ivo vainge vari vanhu vaitomeka sure kuti munhu wose kana yava nguva yekudya anosimuka obva asiya izvo zvinhu zvaanenge achiita obva azonogara patable. Ndaizoti kana ndasvika patable paya paya, kana ndikatadzawo kuita zvinenge zvichiitwa nevamwe, ndaibva ndazotanga kusekewa ndichiita sekunge munhu asingazivi zvaanoita. Zvinhu zvekuti zvainge zvichindirwadza, asi sezvo ndainge ndichiri mwana mudiki, zvekuzviita painge pasitomborina zvachose. Ndainge ndichitongoriwo chiseko chavo, joka. Ndo zvandainge ndichingogara ndichingoudzwa nambuya vangu ivavo. Vainge vachingonditi ichi chijoka chaicho, because vaingoti zvese zvandinenge ndakanganisa vobva vatanga kundiseka. So from there on mukoma ndakazongova munhu wekuti ndainge ndisina kana munhu wandinokwanisawo kutaura naye kuti ndinge ndichimuudzawo zviri kutsi kwemwoyo. Ende ivo sekuru pavakazoona kuti ndainge ndingoriwo munhu ainge asina shamwari, asina kana wekutaura naye, sekuru ndopavakabva vazotanga kundipindira. Zuva ravakatanga kundipindira sekuru vakabva vaita sekunge vainge vachingoda kundikamfota. Vakangotanga vachati hausi kusuwa here mama vako. Ndaiti kana ndikati mama ndinovasuwa, vobva vatanga kundipapadzira. Sezvo ndainge ndavawo musikana ainge ati kurei, ndaiona kuti mabhabhadziro acho avainge vachindiita ainge asiri right. Saka ndakambozama kuti ndinge ndichisimuka pamubhedha apo pavainge vakagara neni. Ndokubva vaita sekunge vainge vatsamwa, vakabva vati ndiri kuda kuti ndinge ndichizoenda newe kuti timboenda kunoona guva raamai vako. Vakabva vatanga kutaura zvimwe zvinhu zvandainge ndisinganzwisisi. Ndokubva vatanga kuti baba vangu hanzi vane mishonga iyo yavainge vakaisa pazita rangu. Mishonga iyoyo hanzi yaikwanisa kuzondiafekta. Saka ivo sezvo vainge vari amai vangu, vainge vachida kundibatsira kuitira kuti by the time yekuti ndinenge ndava kufanira kuti ndinge ndichizoroorwa ndisazotambura kana kuti ndinge ndichizova munhu anenge asingakwanise kugarisana nemurume uyo anenge amuroora. Mukoma
ngenge ndisina kana say at all. From there on ivo vakabva vazotaura nagogo. Gogo ndokubva vazondiudza musi wacho wataifanira kuti tinge tichizoenda kumusha kuitira kuti tinge tichinoona paguva apo guva raamai vangu pakaradzikwa amai vangu. Takati tadzokera kuya mukoma ndakarwadziwa because guva raamai vangu nanhasi uno marwadzirwo andakaitwa at that time patakaenda kunoona guva raamai vangu nanhasi uno ndo zvarichiri. Pahama dzavo dzose mukoma dzakashayika before amai vangu vasati vashayika, nedzimwe hama idzo dzakazoshaika mushure mekunge amai vangu vashayika. Hama dzavo dzose makuva avo atori nematombstone, kana asina matombstone akaita zvekuvakirirwa, asi guva raamai vangu ndo rega rinowanikwa risina kana tombstone. As to why guva raamai vangu risina tombstone, kana neniwo mukoma handitombozivi. Asi ivo sekuru pavainge vachiri vapenyu, he was very resistant. Vainge vasingadi kuti paguva paamai vangu pange pachizovakirirwa, ende zvavainge vachitaura vainge vachingoti it was because hanzi baba vangu vainge vasina kupedza kuroora. Saka izvozvo handizivi kuti zvinopenderana papi nekuti guva rehama yenyu munge muchizongorivakirira kuitira kuti risazopota richidhirika kana kungoriisawo dombo zvaro. Asi sekuru vakaramba, ende kubvawo sekuru zvavakazoshaya, it seems as if zvinhu zvavo pane umwewo wavakazozvisiyira mumhuri, because kunyange ndikazamawo kuti ndinge ndichitaura vangava vari vana amai nini vanenge navamama kana kuti madzikoma amama, vose vanobva vati kuti tinge tichingokutora tiri toga pasina vakoma vedu apa vanenge vachirevera hanzvadzi dzavo vana sekuru vakasara. Hanzi hazviiti nekuti nesuwo tinotopiwawo mvumiro navo vana sekuru ivavo. Saka that is where I am. Kushanda zvangu ndinoshanda mari yekuti ndinge ndichikwanisa kuisawo tombstone paguva raamai vangu, mari iyoyo ndinoiwana, asi wacho anokwanisa kundimiririra mukoma handitomborina. Zvadaro ndakazoti ndaendeswa kuya kuya vakabva vazomirira kuti vanhu vose vange vachizopararira. Hama dzose idzo dzainge dzashanyira pamba ipapo, pamba pakasiya pavakwa nasekuru, ndo pane makuva ose evanhu vemudzinza rekwana amai vangu. Vanhu vose vanongovigirwa pamusha pasekuru ipapo. Saka hama dzose dzakati dzafarari, hama dzose dzakati dzimwe dzaenda kunovata, dzimwe dzapararira. Then ndo pandakabva ndazonzi nagogo, iwewe usaenda kunorara, pane zvatikuda kuti tinge tichizoita. Ipapo sekuru vainge vambobuda nemotikari yavo. Pavakazodzoka vakabva vazodzoka neumwe murume uyo wandakangonzwa kuti yainge iri n'anga yemunharaunda imomo. Ndokubva ndazotorwa paya, ndakatorwa ndiri inini neumwe mwana musikana, mwana wagogo. Then ndokubva tazotorana tiri gogo, sekuru nen'anga yavo, tikabva tazoenda kuya uko kwavanovigira makuva evanhu avo vanenge vafa mudzinza mavo. Saka takazoti tasvika kuya kuya, chakandinetsa mukoma ndechekuti ivo sekuru vainge vasingadi kuti pange pachibatidzwa matochi. Apa hwainge huri usiku, takatoita zvekutotsvaga guva raamai apa tainge tichitongoshandisawo chiedza cheusiku, asi zvainge zvichinetsa. Takaita nguva tichingonotsvakana, takaita nguva tichingotsvakana neguva raamai, kudzamara sekuru vazoti aha ndariwana. Vakabva vataura vachiita sekunge amai vainge vachizvihwandisa. Vadaro ivo sekuru vakabva vazotanga kuombera. Handichanyatsokurangariri kuti vainge vachiti kudii panguva iyo yacho yavainge vachiombera. From there on mukoma ndo pandakabva ndazonzi nagogo, zviri pano muzukuru ndezvekuti uri kufanira kuti unge uchigezeswa, tinge tichibvisa mhepo yose iyo yakaiswa nababa vako pauri, iyo isingadi kuti unge uchizowanikwa kana kuzogara zvakanaka nemurume. Iniwo sezvo ndainge ndisina mubereki aikwanisawo kuti izvi zviri kuitwa zvakashata, ndakabva ndakurura nhumbi paya, asi sekuru nen'anga iya ivo vainge vakatarisa kusaidi. Ndakati ndakurura nhumbi, ndakati ndava kuda kunogeza because painge paine bhaketi rainge rine mushonga. Ivo gogo vakabva vandirova mbama. Ndikati ko muri kundiroverei? Vakabva vati aiwa unofanira kuti umirire. Vakabva vati mwana wavo ndiye aifanira kuti atange ageza, saka akabva azotanga ageza, then inini ndakabva ndazogeza. Mvura iya iyo yaainge apedza kugeza nayo, magezero acho aakaita mukoma
akaita zvekupinda mubhaketi, then ainge achigeza akamira mubhaketi muya. Saka aiti achigeza mvura iyaya yainge iine tsvina yainge ichingosara irimo mubhaketi. Then kubva ipapo mukoma ndikabva ndazonzi inini manje ndaifanira kuti ndinge ndichigeza, but handina kuzopinda mubhaketi sezvainge zvakaita mwana wagogo. Vakabva vati ita zvekuzvikupa nemvura iyoyo, uchiita zvekukupira mvura iyoyo ichienda pamuviri pako. But ndakati ndava kuda kunopedzisa mvura iyaya, ndokubva vazotora mvura iyaya. Sekuru ndo vakabva vazoenda vakabva vatanga vapfugama parinda rasekuru baba vavo, ndokubva vamwaya mvura yacho parinda rasekuru avo vainge vari baba vavo. Then vakabva vazotora imwe mvura yainge yasara vakabva vandipa bhaketi rerya, vakabva vati chirasa mvura iyi pamusoro peguva raamai vako. Vakabva vati zvose izvo zvatainge tichiita hanzi tainge tichizivisa mbereko iyo yakandibereka kuti inofanira kuti irambe ichingondichengeta. Izvo kwaane mukoma kwainge kuri kutorasisa mbereko. Pari zvino mukoma mbereko yakatondifuratira, ndokusaka ndichitambudzika sematambudzikiro acho awo andinoita. Takazobva zvedu kumakuva kuya, asi ndega kunyange zvangu ndainge ndichiri mwana mudiki ainge asina chaainge achiziva. Ndakaona kuti zvinhu zvandainge ndaitiswa zvainge zviri zvinhu zvainge zvisina kunaka. Pane feeling yandaingonzwa sokuti hakuna munhu anogezeswa mvura inenge yabva mukugezeswa neumwe munhu. Zvinoreva kutoti unenge uchitokamurirwa maybe mweya isina kunaka. But anyway, nekutya kurohwa takabva tazodzokera zvedu mumusha masekuru. Ivo vakabva vazosara vari panze, vainge vari ivo gogo nemwana wavo nen'anga iyaiya. Hameno kuti vakasara vachiita mhiko dzakaita sei. Vakabva vanditi enda unorara. Apa gogo vainge vava kunyatsokutaura neni zvaizviya zvine rafu, but patainge tichienda kumakuva vainge vachiita kakundinyengerera so. But after taita zvose izvozvo ndakanyatsokuona kuti vanhu ava zvavo zvavanga vachida pandiri zvinorakidza kuti zvaiita havachandinyengereri. From there on takabva tazodzokera zvedu takabva tazodzokera kudhorobha kwainge kuine imba yasekuru nagogo. Mukoma mabatirwo acho andainge ndava kuitwa ndega ndakanyatsokuona kuti panapa handichatombodiwi zvamuchose, kudzamara ndazotiza. But by the time yandakazotiza ivo sekuru vainge vatondibata runokwana kuita more than 5 times. Vakati vandibata kudaro vainge vava kungogara vachingondishungurudza, ende kundishungurudza kwekuti kana ukangogara wataura kuti ndozvaitika ndinokuuraya. Saka ndakabva ndaona kuti it was far much better kuti ndinge ndichitiza. Mukoma ndakabva ndazongosanganawo neumwe murumewo akangondiudza kuti anondida, ndiye munhu akazongondimitisa. Mushure mekunge andimitisa, mimba yacho mukoma yakatsakatika, ende madzingirwo andakazoitwa mukoma nemurume iyeye akabva anditi uri muroyi. Hamenowo kwaainge akaenda, ende munongozivawo kuti kune mamwe maprofita anonyepa. Asvika kuya akabva azonzi inini ndainge ndiri muroyi, saka ndini ndainge ndakadya mwana uyu ainge ari mudumbu mangu. Ndakarwadziwa because akangoita zvokungotora hembe dzangu ndokubva adziisa muplastic akabva adzirasa panze. Vanhu vose vainge vakaita kunditarisa ndichidzingwa kunge imbwa. From there on ndingangoti upenyu hwangu mukoma hwakabva hwangoita manyama amire nerongo. Handina kana kuzombokwanisa kupinda zvekare in a stable relationship. Asi kumukufamba kana ndichinzwa zvinonzi ivo sekuru vangu ava hanzi vainge vaine mubobobo wavo. Saka pavakatora mubobobo uyu hanzi vaifanira kuti vange vachizoushandisa pamwana wavo musikana uya uyo watakaenda naye kumusha, pavainge vachiti vainge vachida kunobvisa mamhepo ose awo ainge akagadzikwa pandiri nababa vangu. Saka uya mwana wavo pavainge vachimugezesa, then inini pandakazogeza nemvura yainge yakasangana nemishonga zvekare, mvura iyo yainge iine tsvina yainge yabva pamuviri wake. Zvinoreva kutoti inini vainge vachitondigamuchidza mhiko idzodzo dzekuti ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizoita mukadzi wavo wemubobobo yavo iyoyo yavainge vakatora. Saka mibobobo yavo iyoyo
hanzi pose pavainge vachiita bonde nemwana wavo mari inenge ichipinda mumabhizinesis avo. Saka kubva ipapo mukoma pavakazorara neni ndo pavakabva vazosimbisa mhiko dzacho. Saka hanzi ivo sekuru vangu vasati vafa vaifanira kuti vange vachizosunungura mhiko dzacho idzodzo. Vandinombowanzokushanyira vamwe vanombozama kundibatsira vanoti ivo sekuru vangu ava pavakandibata panguva yavainge vachirara neni, hanzi vainge vakazora mimwe mishonga pasikarudzi yavo. Saka mishonga iyi hanzi yakabva yazoenda ndokubva yazononamira muchibereko changu. Mishonga iyi hanzi ndo inodana kana kuti ndo inoudza mishonga iyoyo kana kuti zvikwambo izvo zvakasiyiwa nasekuru ndo inozvipa mepu yekuti ndiri kupi. Saka kunyange ndikatiza ndikaenda kupi zvikwambo izvozvo zvinongouya. Mukoma ndiri munhu wekuti handina zororo, hakuna chinhu chinorwadza sekuti semunhukadzi kana wazopepuka paya apa warara uri woga, paunomuka unobva watoona kutoti bhurugwa rako chipfeko chako chemukati chinenge chakatodonhera pasi pamubhedha. Paya paunozozvibata bata obva watoona kutoti ko ingawani sikarudzi yangu yakanyorova. Not kunyorova kuya kunoitika kana uchinzwa mafeelings, but kutorakidza kutoti kune munhurume abva mukurasira mbeu yake mauri. Dzimwe nguva mukoma ndinoita kumuka kusikarudzi kwangu uku kuchiita kunamuka namuka ndichitoona kutoti zvinhu izvi zvasiyiwa mandiri atori maspems chaiwo. Mukoma ndatambudzika, ndambozama zvose but hakuna kana chiri kumboshanda. Pandaona that story ndabva ndaita inonzi trigger zvekutoti kana basa ndatombotadza kuriita ndichichema ndichitanga kufunga kuti ndo zvandakaitwawo nasekuru vangu. Sekuru vangu vakandiita mudzimai wezvikwambo zvavo. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu as a WhatsApp voice note. Ndichingokumbirawo kuti kana matumidzira mavoice note enyu munongoitawo patient, handinenge ndakasikawo kukwanisa kutranslata then ndinobva ndazomaposta. Ndikatorawo mukana ndinenge ndisingaignore, asi inyaya yekuti mamessages acho anenge akawandisa sezvo tine imwe channel iyaiya yechirungu. Kune vamwewo across Africa vanenge vachitumidzirawo mamessages avo, asi ndo nyaya iyo yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hakuna chinhu chinondirwadza semunhu anenge akaromba. Zvinorwadza vedare because vacho vanenge vasina chavanenge vakatadza ndo vanozoitwa kuti vange vachizotambudzika. Why vanhu vakaromba muchiita zvinhu zvakadai so? Why musinawo tsitsi? Ko kungozvisacrifica iwewe than kusacrifica mwana weumwe munhu.